Attention businessmen and business women. Kune vose avo vanenge vachida chibage kana kuti beef kana kuti sugar beans in bulk, look no further because we got you covered. From South Africa kuenda ku Zimbabwe, we supply up to 25,000 tons of fresh high quality delivered on time. Ende kana kuri kunzi munenge muchida ma products awa kubva ku Brazil, we also source directly from Brazil. We also offer reliable transport, hassle free, straight to your doorstep. Hapana zviya zvekuzonzi truck raita mazuva riri paborder. Your products will always arrive in time. So you can order now and keep your shelves stocked. You can contact me Mukoma Nashi on 067 870 2658. Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Murekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu Mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So Mukoma vangu before vasati vashaika Mukoma vane mwe secret iyo yavakandiudza yekuti yakandishamisa yakandirovesa nehana. Even though vainge vachishanda saprison guard zvavo but vaiva nemari Mukoma, vaitoremekedzwa kunyangwe nemashefu avo. Asi Mukoma Nashi by the time apo ivo vachizonofa mabusinesses ose avo avainge vainawo mabusiness iwawo Mukoma akapera kuparara. The first thing that happened, this was after 4 years Mukoma vashaika. Zvino ndo pazvakabva zvachizongotanga kungosunga. Ino ndainge ndiine maland cruiser maviri awo andainge ndakatora awo andainge ndakapiwa patainge tichigoverana nhaka because vainge vaine maassets akawanda. Saka kutora kwandakatoita maland cruiser iwawo yainge iri nyaya yekuti hakuna ainge achimada because of maintenance and service. Ndakati ndamatora ndokubva ndachizomatengesera umwe bhururu wangu uyo ane mapurazi, ndokubva ndachizotenga hangu motikari yangu yandakazotanga kushandisa mubusiness rangu Mukoma. Motikari iyoyo yakabva yachizotanga kundipa maproblems, yaingondipa maproblems after maproblems kuzonosvika ndichizonoitengesa motikari iyi. So ipapo Mukoma Nashi pandakatanga kuexperience maproblems mubusiness rangu, handina kana kumbozvifungidzira kuti ivo Mukoma sezvo vainge vari munhu akaromba. Saka zvinhu zvemunhu akaromba kana akagara iye afa zvinoreva kuti zvinhu zvake upfumi hwake hunotofanira kutoti hunge huchizotongopararawo. So after that Mukoma ndopatakabva tachizotanga kunzwa ma-complaints like one of the houses that belonged to our brother was being run by one of my young brother. Ndiye ainge osenderwa ma-messages aiti mwedzi uno awana mamwe maloja aya ava kugara kwekwe. Sometimes maloja awa aikwanisa kungogara maybe for 2 weeks then vobva vatotanga kutocomplaina. After that Mukoma Nashi vanhu vobva vatongobuda and vasingatombokumbiri kana deposit yavo kana kuti rent yavanenge vabva mukubhadhara 2 weeks before. So we then heard that hanzi maloja awa aiti kana akarara usiku vainzwa voice munhu aiuya obva amira pahwindo obva ati budai imba mangu, munozviziva here kuti iyi imba yangu. Dzimwe nguva matombo ainge achikandwa pamusoro pemba, ndo zvainge zvichiitika ikoko. Saka secret yandakaudzwawo naMukoma vasati vashaika, vakangondidana apo pavainge vava kurwara because ivo Mukoma pachezvavo vainge vatoriwo career zvavo ende vainge vachidanana nevakadzi vakawanda kwazvo. Asi handina kana kumbogara ndakafungidzira ini kuti Mukoma vaipota vachirara nema-inmates varume kujeri Mukoma. Pavakandiudza zvose izvi, it was very hard for me to believe kuti ndo zvainge zvichiitwa naMukoma wangu. But Mukoma vakatondirakidza evidence, vaiva nemapictures, mavideos, uye zvekare vakazondiudza kuti vachiita zvose izvi vaiva nemurume uyo wavaipota vachiendesera urume hwavo, ivo vachiti mushure mekunge varara nemurume wavanenge varara naye an inmate vaibva vachizomuwaipa nekamwe kamucheka keblack vobva vachizoenda vobva vanomupa vachiti murume uyu ainge ari wekuMozambique aiva nemari yakawanda kwazvo uye ndiye aipota
achivapa mukoma mari. So mukoma vangu vainge vakapfuma mukoma, asi nekufamba kwenguva zvinhu izvi zvakazongobhorowara. Chandakazongodzidza mukupenyu ndechekuti urombwa mukoma, kunyange zvikanzi munhu waita mari neurombwa, asi iwe uchingofa zvinhu zviya mukoma zvinongotsakatika kungoparara zvisina kana tsarukano. Vazhinji vakamatora matraki avo ainge ari amukoma, asi ose akapera kufa. Mamwe ndiwo ainofira kunana DRC kuti mari yekuti munhu ange achiwana kunotora traki iroro zvinhu zvaibva zvatooma zvekuti upfumi hunongopararira musango. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 26 years ekuberekwa. Ndinoda kureururawo kuti ndakanokora tsoka yaneighbor wangu ndikabva ndachizoikanga. Ndinogarawo kuno kuKrugersdorp. Ndakauya kuno last year but 1. Saka munongoziva kuti mushure mekunge wasvikawo panzvimbo vanhu vanenge vava kuda kunyanya kuzivisisa about your past. Worst of all, inini nemurume wangu takasanganawo paWhatsApp. So mamwe mashoko awo andaigara ndichingoudzwa naye mukadzi uyu ainge ari mashoko ainge achirwadza, achiti hakuna marriage inotangira pasocial media, zvimamarriage zvepamaWhatsApp munomboti zvingasvikepi. Ndakabva ndachizoitawo munyama wekuti ndakabva ndakasika kubatira pamuviri. Obviously handiti vanhu muri vaviri ndimi munenge muchizivana. Zuva randakasvika ndainge ndatengerwa preg test, munhu ndokubva anditesta. Hana kungonditesta ka1, akaita svondorose achingonditesta mukoma. Ndisitomborina kana pregnancy zvachose. Saka kunzoko vanhu vainge vasingazvizivi. Second month vanhu pavakandiona ndava kurutsarutsa ndichiita same. Ndizoudzawo vamwewo vandainge ndava kuwirirana navo kuti ndainge ndabatira pamuviri. Izvo ndainge ndisingatozivi kutoti vanhu vaya vandainge ndichizviudza kuti our mafriends angu vainge vatoriwo vatapi venhau vaitotumwawo nemukadzi uyu kuti vange vachinditapa mumuromo mangu kana vava voga manje votanga kundiseka. Saka murume nerimwe zuva akazongoya akapfundumwara mushure mekunge aenda nemamwe mafriends ake akabva achizonzi iwe unofanira kuti unge uchingwarira. Hakuna mukadzi anongonzi anobva kuZimbabwe asiri virgin obva atosvika pauri obva atoti abatira pamuviri. Munhu uyu anokwanisa akabva kwaakabva nenhumbu yake. Mukomanashi kuti murume ange achizotobhilivha kuti zvechokwadi nhumbu iyi yainge iri yake, takabva tachizototenga pane kamwe kapractice kemuclicks so kekuti kanoverenga maweeks kuti kobva katonyora maweeks. Ipapo ndopaakaita sekunge abhilivha. Tikazoenda kuscan ikabva yatonyora kuti ndainge ndiine maweeks mangani. Tikabva taverengerana zvechokwadi akabva azonzwisisa zvekare. Padhuze nepatinogara panogarawo vatete hanzvadzi yake. Saka ndakagara navo pasi semunhukadzi tikabva taverengerana mazuva naiyewo ainge aripo. Vakabva vachizomudzidzisa kuti chii chinonzi kuverenga madays kana mudzimai aine pamuviri. Ndokubva taverengerana paya zvechokwadi zvikabva zvanoti gedye. But still semunhu ainge aine mashoko awo ainge akaudziwa nevabiya vake ainge asingadi kubhilivha zvatainge tichimuudza. Akangoti ini hangu ndichazobhilivha kana kuri kunzi mimba yacho kana yazozvarwa. But ipapo manje ainge ava kusandishungurudza hake. But ndaingoona hangu kuti munhu uyu anorakidza kuti ane pain iri mumwoyo make. Apa handizivi kuti pain yacho ndingaibvisa sei. Mukoma due date rakati rasvika ndokubva ndachizozvara mwana wangu zvekare. Tikabva tachizoverengerana akaona kuti zvechokwadi mwana ainge ari wake. So mukomanashi like it is very difficult zvinoita vamwe vanhu kunzoko vanenge vachida kukanganisira marriage
yako. But I'm so glad kuti ininiwo ndakachizosanganawo nevamwe madzimai avo vakazondibatsira. Madzimai ava mushure mekunge vandibatsira vakandipa munamato, vakabva vanditi munamato uyu munomuka pakati peusiku, asi munotanga matora bhaketi mobva mageza kuma9. Apa pandakazviita mukoma mainge muri muna June, mvura ichita kucheka. Vakati munongobuda makamonera zambia renyu mobva matsvakawo panzvimbo pekuti panenge pakavanzika mobva mageza. Mukoma Ishe ndakaita saizvozvo, kwava kutora bhaketi rangu remvura ndokubva ndabuda hangu panze ndikabva ndageza. Ndikati ndapedza kugeza kudaro ndokubva ndachizoenda padhoo rake mukadzi uyu kwava kunokora ivhu, ndikabva ndachizoritora ivhu riya mukoma. So ndaiti kana ndanokora ivhu iroro mangwana acho makuseneseni ndaingoti kana murume wangu abuda aenda kubasa ndobva ndatanga kukanga ivhu riya ndichitaura zvose zvandainge ndichida kuti zvinge zvichizoitika paari mukadzi uyu. Chekutanga ndakamuudza kuti iwewe kana kuri kunzi ukapona murutsva hauzombofi wakapinda mumarriage. Zvekare kana kuri kunzi unodada nekuda kwekuti pano ndiwe wega mukadzi anodhiraivha motikari, ane motikari iyoyo uchaidhiraivhira kuhope, uchaita dambudziko rekuzvimba makumbo. Wazvinzwa here? Mukoma Ishe ndo zvakazotoitika zvechokwadi. Munhu akabva achizotanga kunetsana nemurume wake kwava kudzingwa paya. Mushure mekunge adzingwa mukoma ndo patakabva tachizonzwa zvichinzi ainge ava kurwara. Mukoma munhu uyu akarwara kuzonosvika achizonoshayika, asi chokwadi ndechekuti iniwo ndainge ndisitomborina kana tarisiro yekuti iye ange achizofa. Ndainge ndichizviudza kuti anofanira kuti ange achingorwadziwa chete, asi izvi zvekuti ange achizosvika pakufa zvinhu zvekuti zvakatongondirwadza. Ndainge ndisitomborinawo kana tarisiro nazvo. My heart is also in pain mukoma, kuziva kuti iye munhu wekuti ainge asina hake kunyanya kunditadzira zvekuti tingazosvika pakuitirana mhiko dzekuurayana. But madzimai vaya vakangonditi ndo zvinonetserawo minamato yekumadokero, panewo zvimwe zvinokwanisa kuzoitika zvekuti tinenge tisina control. Vakazongondikumbira ruregerero mukoma, but ndakangoti ko munogondikumbira ruregerero rwei? Ndiri Mwari here? Madii mangokumbira zvenyu Mwari ruregerero. Ndokubva yatongopera yakadaro nyaya yacho. Mukoma kana mukaposta ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndakaroya sabhuku nekuti ivo vainge vachitora mbeu yose inenge yabva kuhurumende. Apa ndainge ndisingatozivi kuti sabhuku ava ivo vakatoromba uye zvekare vane divisi. So zvakaitika mukoma Ishe ndezvekuti mumzi vangu vainge vanzwa nekungonetsewa navo sabhuku ava vachingobhadhariswa chete pazvinhu zvemahara. Ndakabva ndati munhu uyu anojairira vanhu. Ndakambotanga ndaenda kune umwe sangoma. Ndakati ndaenda kuna sangoma uya ndokubva achizondipa mushonga. Pandakaenda kuZimbabwe akanditi kungonotarisana navo chete uchaona zvichaitika kwavari. Ndakaenda kuZimbabwe ndigodzoka mukoma ndisina kana kumbogara ndakavaona sabhuku ava. Then ndakazoti ndadzoka kunoku ivo sangoma vaya kwava kuzofa. So ndakazoti mukuzonofamba manje ndo pandainge ndava kungoudzwa kuti pandiri painge paine bvuri rainge richinditeverera. Then ndakazobatsirwa nevamwe madzibaba vekuBloemfontein mushure mekunge vauya kugungano kunoku kuJoburg. Ndo vakabva vachizoti kwandiri, imimi mune imwe n'anga yakambokubatsiraika. Ndikabva ndati n'anga? Ndine n'anga dzakati dzakandibatsira
kubva pandakaroorwawo ndichimbozama kuuchekwa. Saka munhu waMwari, kana muchiti n'anga, ndakabatsirwa nen'anga dzakawanda, ndopavakabva vachizoti kwandiri, aiwa, pane imwe n'anga yemuno, n'anga iyi ndiri kuona kuti iyo yakazofa, but ichizonofa inoratidza kuti iyo yakarohwa nezvinhu zvasabhuku venyu. Hana yangu yakarova mukoma kuita kutsemuka. Ndikabva ndanzi bvuri iro, bvuri riri pamuri, bvuri riri kukutevererai, chipoko chemunhu iyeye akakubatsirai nekuti akatorohwawo nezvikwambo zvasabhuku venyu. Mukoma ndakavhunduka ndikashamisika, ndikabva ndachizonzi ndaifanira kutoti ndige ndichizotoenda parinda rake ndobva ndachizonosiya umwe munamato paguva rake. Ndakabva ndati, madzibaba, kana mukadaro munenge matondiomesera, ina handitombozivi kuti murume uyu wakaradzikwa kopi. Then vakabva vachizoti kwandiri, aiwa, hazvinetse, ndichakuitirai munamato uyu, zvandoda kuti munge muchizoita munongonosiya padhuze nepamba pake. Ndikabva ndachizoita saizvozvo, asi ndakaenda ndikanousiya huri usiku. Mukoma nasvika pandakazodzokera kumusha, sabhuku ava mukoma vakandipa mari. Vakangoti vachingonzwa kuti ndainge ndadzoka kubva kuno kuSouth Africa, ndokubva vauya tikabva tatanga kutokurukura paya tichiita nyaya. Zvino vakabva vachizoti kwandiri, ndiperekedze, pane zvandanga ndichida kukurakidza pamunda waamai vako. Takati tava kufamba, vakabva vanditi, usazvipama izvo zvawakaita, chiwo mari iyi. Ndakavhunduka mukoma ndikati, zvino kana ndikagamuchira mari iyoyo yasabhuku ndaikwanisa kuzotorohwa nezvinhu zvavo. Vakabva vanditi, aiwa, kutoti ndinge ndichikwanisa kukusunungura zvinhu zvangu zvisazongoramba zvichikuteverera, chigamuchira mari iyi itore. Ndikabva ndati, ndoita sei nayo? Vakabva vanditi, usadzokera nayo kumba kwaamai vako, chienda kumagrosa. Vakabva vanditi, enda pashopu yanhingi, kana wasvika ipapo ndoda kuti unge uchiishandisa mari yose iyi kusvika yapera. Mukoma nashe, apa yainge iri $40. Ndakaenda kuya apa vainge vakanditi ndinofanira kuti ndike ndichitenga zvokudya. Ndakaipedza yose mari iyoyo mukoma. Ndakangotenga ndichita sekunge ndiri kutengera vana. Kwava kupinda mukamwe kasango, ndikatsvaka hangu pekugara ndikoti ndotanga kudya mukoma. Ndakazoti ndapedza kudya ndikabva ndachizoenda hangu kumba, kana amai vangu havatombozvizivi kuti izvo ndozvandakaita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we.